Aiwa mushe. Zviri sei? Aiwa tribo. Uribo? Aiwa trinaniwo. Kumukadzi ari? Mukadzi ari kumba. Wakazorora? Mazuva ndakaroora. Wabisa mari? Ndakambofa nobvisa mbichana. Mari? Ndakabvisa inosvika kuma 1.5. Wakaiwana kupi mari iyo? Ipo imwe yandainge ndakachengeta mumabasa angu. Mabasa iyi? Kungotenderera ndichingoitawo zvandichingoitaita. Kungotenderera ndichitengesa zvinhu nekutakurira vanhu zvinhu. Une ngoro yako? Nechingoro imwe chatinoshandisa. Ndakanzwa kabirwa ngoro ndezveshuwa. Aiwa shamwari yangu ndeyakabirwa. Dzumbude ndeyakabirwa. Shamwari yangu iyo ndoshanda naye. Dzumbude muna 40? Muna 40. Saka mai manje muri kushandisa wani ngoro muri tu? Aiwa takazotenga takairipresa takazoitenga futi. Zvarini? Akangogarawo kana 3-4 days tatongotenga imwe. Ngozi ngoro dzinofana kugara dzichanda 3 kana 3. Alright. Pazuva uri kuita mari iyi? Pazuva ronga ndikatowana nendi kuma $10-11. Alright. Pamwe ndakatotiwo ndawana nendi ndotangiro pa 16-19. Mari ndanzogumira 19. Pamwe kana iri achiko kuma 20 nenge zvine zvemaholiday. Chero maholiday Christmas. Uchitamisa vanhu nekurasa marara? Aiwa kungotamisa kungotakura vanhu nekuenda kumabhazi. Nekumborasawo marara kana kanzuru isiri kufamba. But kanzuru yakufamba saka basa rinenge rakutoita shoma. Basa rinenge rashoma manje. Unganditi? Nenda kutongomiro rangu rekumabhazi. Rekumabhazi ndangotakura vanhu vanenge vachishifta, vanenge vachida kutamiswa, vanhu vanenge vachienda kumabhazi. Shicha wakabata sumudza tu? Chaizibhedha nangotengerawo kwandamu. Nangotengerawo mhuri. Shweta marini? Zora for 2. Ndipoka wanilofu? Mhuri yangu haisikwani. Ukuti haikwanise muri 2? Aiwa ndinowamwewo techizongoita kuti vanopota vachizocheka vachidyawo vachidingoita kungodyawo 1 tese kabva kangopera. Saka wakunyima wanilofu ye50 cents? Aiwa ndozokuona iyo. Ndozvaunogara uchitaurira munhu wese kera? Aiwa tikangoonana ndokupa 50 cents ndogona kunopiwa kana kuna wangu auya. Kochindengera court castle iri wawo? Tikasiwe zvine zvina ndisanisonivikina muzvi. Saka waita mari kubva kuseni? Nhasi handambonyonoshanda bosi kanzuru yakadarika nezuva. Waita mari, pindura mubvunzo usati zvambarire pamusoro wemubvunzo mene. Nhasi nangowana $6 chete. Saka basa ranhasi rapera? Aiwa risati rapera. Ndodambotana kuito lunch, breakfast, ndozokerona. Alright. Ko roiko iriko iri? Roiko haidine zvindakapane imwe yandakatenga iriko. Inonzi? Kanzi Karinga. Karinga, haisi yekuindia here? Ndizosiyo ndoyandakangoona yanga iripo ndakangoti Karinga beef. Alright. Saka mukadzi akubika zvinonaka? Aiwa mukadzi anobika. Mahabalisco? Anobika, aiwa zvakutamba anobika. Taura zvaanobika. Anobikawo magreens, maspaghetti, nechikeniwo, nemasoseji. Yeah. Nemaguru, nerifa. Yes. Zvese ndikangoti mabasic cook ese wawa handikapedza ndikataura. Handiti? Ndikataura ndikatotaura shop yese. Yeah. Ko perfume achiri kutenga here? Achiri kutenga perfume? Perfume ndinotomutengera. Wapedza mutengera rini? Ndakapedza kumutengera last year. But ichiripo zvayo? Zvine zvakuti pere, but pamberi apo ndoda kutowedzera kuti zvimbokwana kana 2 ndo zvinogara. Mukadzi anofanira kunhuhwirira ka? Izvozvo. Kana muchiendipinda malaini ka? Aiwa kwese haungandofamba chinhuhwirira. Yeah. Ko zvinhu zvenyu muri kupiwa bobo?
aiwa zvinhu zvese bho anogona aiwa ndo anogona yes soto wangu ari kupi ngoese yes man Billy aiwa zviriko saka ko apa takuda mwana ma tada kutarisa mwana mukushanda aiwa ndo patakutotarisire pautoti pamberi apa toita tori kudungu alright fine ndikuita video tada kutarisa mwana manje bozi uya mukadzi wekutanga akaenda kane mwana wake aiwa ndizvozvo auya achiri achiri mudumbu mudumbu ane mwedzi mwani zvinezvi mataura aita 2 months because tinoda kuzokutumira makorokoto kabhi aiwa ndo zvakatonaka ndo watototarisira because ine ndisisipo kaClinton mwana achingozvarwa chete ubva utumira picture yacho ubva utorwa video naClinton aiwa ndizvozvo nemwana totumira makorokoto ka1 aiwa ndo zvikudzi saka pamba panani mazuva ndine mukadzi ne2 boys ingoti 4 muri 4 saka ungatedza kundipa 1 lofu sha 1 lofu unokwana muri 4 ka 1 lofu arikwani mbuzi vanhu vacho varume vari vanoda kudya naye wada kudya sereke yo asi unodya afe lofu uri 1 kana ndanyanyita basa hafu ndoipedza apo kuzi basa reida unotoda kudya unonge uchidya nini mazowe netichi ndogona kubwa kana nemazowe kana kupisa mazowe kana madrinki chaizvo chaizvo ndikirikinto zviti zvimatire zvimapepsere like ya saka apa nhaso wadya here kanota usati unotonda ndisati ndadya nachingobva kubasa alright chingwa unenge wachitenga upi hapana palobros hachina kusilaiswa kachi dzotatorda tine motaipiwo chinonzi quantum alright chimochisimudza tione vanhu vamwe vachinja vachiziva 50 cents unoitwa ma 50 cents ya tachiona Billy saka apa manje takuita sei zvara nhasi nhasi sotongo ramba tingokiekewo nemabasa zvikangoeda akwana handiti aiwa zvinofadza hapana zvimwe zvamuda kutaura kumafanzi enyu ka hapana muri kuda kumhoresa pana ndongokudzawo chiroti pane mumwe waifambawo nemotikari akandipawo mari inosvika $10 ndongoti hanzi akandiona ipapere kudidi saidi yekuparktown ndakangomirirwa nemotikari vanangopiwa $10 yes saka akangoti hanzi ndimutaure kuti akandipa $10 anonzani sita ndazonikira but ndokuparktown alright chimhori saka zvine power ndokona kutomhoresawo fanzi yangu makaita basa nemari yenyu yamakandipa $10 aiwa zvinokudzwa bcause kana vanhu vachikuonawo vachikuappreciata kuti ushandawo basa izvozvo yakabva ngomisa motikari akandirikina mumwe yakangoitawo nge manissan sunlight zvakaitikira kuparktown zvakaitikira kupizvi ndiri paparktown ndichienda pamwe panonzi pamashopu ari pambera panonzi patrade center alright pane munhu vandakatakura enda panonzi patrade center saka ndokwandaitongovha ndakadai saka ndongoti zvangu ere yeparktown alright vanakirwa neyo havangondindikirikira pala zvakangondiziva ndakafunga kuti munhu womumbara akangondimhoresa ndakamuhoresa tikushando zvakandikirikira bva ngoti ketu ngondindikirikira mhatso ngotaura kuti ndikuona pakati ndikataiwa zvinofadza tichakuitira zvino handitika saka toramba achingoita kazvimwe aiwa tinoramba tichingodare because kana musikaite kabhiri unoziva chii chinoitika kana tichiita zvinhu hatifanira kutarisira mari inouya kana tichishanda aiwa ndizvozvo bcause hasiri efutega pamwe vanotombondipawo mapondo pamwe vanotombondipawo $1 pamwe vanotombondipawo 5 zvidaro but yokuparktown ndiyakazondipa iri 10
dzange dzatambudzika patende mainopiwa $2 ndodzakanyanyondigirikini dzakanyanyowandira kuna vamwe mafans vandombosangana navo zvinowanzowandira kumusika kana kuti saidi kumusika nekuchikoro. Alright. Aiwa zvinofadza bi. Chenda yakune mukadzi andirika. Munopa chingwa. Aiwa.